Woyo, amana greetings, Muri Zimbabwe. Zamunongozia, Mangoma Depot, Levels, Ribe, na DJ Fountain. But today, tatsikwa nemunu mkuru. Msatarise age na utaza chisonga nivana. Munu mkuru tatsika. So it's more like a blessing. Kutuwa Chingsport patsikwa nemunu wa Chiremba Samson, the famous Chiremba Samson. Kana kutumazi baba Samson. Vaita mbiri pa social media nikutumira vanhu nyuchi vanenge vachoncha vamwe amana musabirani cause inini mukandibira ndongena ura madzibaba tokutumira nyuchi. Yes. But one good thing madzibaba vanenge nenyaya yakanaka zvanzi DJ toitira sei maghetto youths emuZimbabwe kunyanya kuSouth Park handiti good. So madzibaba vanenyaya yakanaka hanzi ngatibhadharire vapfana wa recording levels. Baba Samson wabhadharira Fountain 50 wafana 50 wafana amana mtomo wako man enda anga wasungirire Baba Samson tuzi mashuka siko na wiripo ndekuti tawana kuti kune vamwe vane zvipo asi varikutadza kuti zvipo zvavo zvibudikire kuonekera nenhau yekuti varikushaya zvekuita saka tangoti tipe redeem bheki kuchi to the community kuti hatisungote kuSouth Park chete but kuti all over world ukasunguka kuti se anyway oh ndire munhu wese redeem yes baba jo aiwa zvaita saka vanokuwana sei vanokubata sei tongoti tichitangira padhuze tine nhau iri kuSouth Africa yatiri kuenda kubva musi wa25 muCape Town kusvika musi wa28 then tosunguka sitonore 28 to kusvika musi wa 1 to 2 tiri muBotswana muGapes munonzi Gaborone. Apangubatsira magere kusedere futi kuCape Town anoti zvatwa zvimwe aiwa uko manje takutonobatsira zvinhu zveZimbabwe maererano nezvekubatsirwa kwevanhu varikutambudzika nematambudziko akasiyana-siyana. Amana good news mayinzwa people of Cape Town mawandwa nyasha madzibaba Samson Chiremba Samson is coming there kubva musi wa 25 September kusvika musi wa 28 September. Then Botswana kubva musi wa 28 iyo vanenge vakuenda muBotswana muGaborone mawandwa nyasha amana kune vanorwara vanorwa nemaspiritual attacks machichichi zvechivanhu zvechichi yeah Baba Samson after tapita kugadzira redeem yemwe tuloncha kuSouth Park and pane mota on the day pane mota kawiwa on the day ngechomiti rijanova ngoma rakaipa on the day alright clash yeah mota abana mayinzwa yataura na-levels namadzibaba Samson vari kuti any ghetto youth achafeature paredeem ravari kusponsor pakabhejwa motikari achanakidza vanhu kupfuura vese is walking away with a brand new car. So you better be there. Kuna vanoda kuita in touch namadzibaba Samson manumbers ndiwo amuri kuona aripo pa screen amadzibaba Samson Chiremba Samson chibaba chenyuchi yeah bless up him that that to me nyuchi fana lutumira levels nichitumira masalad tomwe masalad zana tikuya kumasalad ko ondeni kuti tishaya futi ko maregererwa ada kutumira nyuchi